mwana mudiki mazamu iwo wamudhara yana makore mangani akumwendesa kucheri upira mukati chete mamuregerera zvenyu bado atidi izvozvo zvokuti abate vana achazobata mukadzi wangu masamu achibva mukadzi wangu ariwa musika une mapepa beki obata mukadzi wangu ko mwana mudiki umubata masamu cheri rakaipa andokukudzaka uyu ka ana murangwa akarangwa aiwa tazomunyara amendo tomunyarirei munhu anofanira kutoenda kuprison umbonorima unonzi kuchi vanonzi pachavo pachikuru pa akamborova kana 6 months ari ikoko amborima unofentera ikoko ndo zvatikuda imimi musamurekere mufeso wenyu ndimunotamba naye mufeso wani handina mufeso aini handimwe atipute mutoriro ndomwa mbatutu wanzwa asi mutori anobata inokamboona munhu mubatutu achibata makare emwana nokubata mazamu uye anofanira kumborangwa yakanamboenda pacentral prison akaenda pacentral prison akambonoita kana 6 months aripo pane magadheni aripo amonorima zvino zvenguva yekurima akarima zvinoita bunja noti kuti unongosvika pamba pevanhu apa uri kuchengetwa pamba pevanhu apa uri kupiwa zvese mateki uri kupiwa doro unomwa mbanje dzacho kuputa mari yacho hauzei kuti ropa nekofi iwa kunobata mwana masamu saka manje haana morurangwa domborangwa omboenda kana 4 months apa pacentral akanombogara 4 months anoyara mufori ndizvozvo akuna aiwa achapesera kubata mukadzi wako iyo azvina kupera ipapa zvabata mwana uyu achazobata mukadzi wako iwo kirentunu achipanokutenga KFC vabata kuti vanei kubata vana vevanhu vangosvika pamadman pako madman anenge asiko kuno ongodzwa kuti mwana batwa masamu ijeri rakaipa unoza jeri rakaipa unoita matepa zvokuti aizvinozvika majaji acho ari kutonga 5 years 6 years kungobata mwana mudiki ndosaka pane child line nokutoramba izvozvo even inonzi domestic violence kungobata mukadzi wako murambama ende jeri racho rakaipa apo kuzobata mwana mudiki jeri racho 10 years obhoenda unobva waenda kujeri mana haana kurohwa amboenda kunomborima kumunda uko ezinesitara unokohwa atikakohwa tokatatanga maisa supora chibage chese kwatinete kusaidi kwako nemamusi acho